Fambawo naro rekuti ndakawingwa pano eh, usiku past 10 to 11 dzeusiku ndakatorara saka dhoo richinokwa nepfumo tikati chii musikana wangu ndiye akazori akazo ah, ndiani saka umwe wacho ari pasaidi aiperekedza akangobatwa kwokuti handi ndiye akadini ndiye akatoti ndini uyu wangu musikana aibva aziva Urati vanomuziva uyu. Ndokwakuchivavhurira padhoo. Kwanga kwaita rufu uku mai ndokwavanga vaenda kurufu. Ndandiri kumba. Ah, vari inini ndibva ndanzwa kuti pane vanhu vapinda. Ndikati oh. Sezvinei ndichibva ndabuda. Ndakugara pano. Iwo wakauya ibva wagara. Umwe wacho wanga ainaye anga ari papa. Iye muridzo akagara kwanga waita wairi. Saka uyo anga akabuda. Takatozvisvika kunyatsoona kuti ngundu dzakarohwa mudenga. Ine ngundu magavhu zvenyuku pfumo rakamira. Vanzi ya achidzvowa achibowa apa achidzvowa achibowa ndopakatanga kutoti munondiziva aibva aturikira akandi vanzi munondiziva ndikati haa kwete munzi ya ndini ndinonzi Macedonia ndini Macedonia muridzi wemumvura ndini mukuru wacho ini ndauya kwamuri ishe kuti zvandiri kuitirwa nevana wenyu mune zviri kuitwa haa ndasvika pakutsamwa saka ndazofunga kuti ah, regai ndiende kuna ishe ndindotaura izvi saka ndabata uyu ndangomubata hatozvizivi wandakapfeka uyu uyu haatozvizivi kuti ndatomupfeka kamusumudza asingatozvizivi ndikatomuti pfeka ngundu dzako pfeka zvese akapfeka kusvika rati famba mandi auchifamba kusvikira tasvika pano sashamiswe ini ndini macedonia muridzi wemvura iyi yose kukwira tinogara mumaninga umu maninga mune vanhu vari kuuya vachirasira vaine ngozi dzavo vachiuya vachirasira mumaninga umu ndo mandinogara mune mvura mune rwizi rusingaiti ba saka iwo vanotouya vachida kutogeza imomo vachida kutoita sei imomo saka zvose izvozvo ino inini ndatsamwa zvandiri macedonia nyaya uri kutoti ini ndinobva kubva kwamhuka yesango pasi uku ndichikwira mese mana dzvairo mukukwira pano nekukwidza kuenda kusvika kuna rusape dhemu kukwira kwemango saka zvandiri kuitirwa muroad munzwizi umu vamwe vari kuuya nemaraisi vamwe vari ku mukandiona ndodya raisi ah, zvaityisa vachitaura ingodaira vaityisa ita zvekutovhundutsira kwazvo kandiona ndichidya raisi kandiona ndichimwa doro ini remabhodhoro ramunotenga nemabhodhoro muchiuya kuchirasira murwizi nemawaini ko machira matsvuku vari kurasira ngozi dzavo ndopauri kuuya uchirasira kwandiri zvese izvi iye zvino kana imomo mumaninga umu vari kuuya vachitora vachirasiramo vachiuya netsvimbo dzavo dzengozi vachidzisiya imomo vachitora dzemo vachienda saka moti ndingafarira izvozvo tiri ipapo wana waya Wandakatora newana wairi mukomana nemusikana ndini ndakatora wana iwawo ndatora wana iwawo ndikaenda nawo asi vanhu wakatsamwa wakapenga enjuzu enjuzu wakatuka wakaita sei ndakaona kuti hamusi kuziva zvamuri kuita saka inini ndini muridzi saka vanhu wakatozoungana kumvura ikoko wakauya wakapfutsa moto wakauya nemadoro wachipwanyira mabhodhoro mumvura wakapfutsa moto hawana kundiona kundivheneka ini ndanga ndiri pawari ipapo usiku iwowo wese ndanga ndiri pasai ndakasvika apo hawana kundiona vana kundiziva saka ndiri kutoti inini zvadaro ndakanga ndakutoti right ndochitorawo one umwe umwe odzoka one ndandiri kuti musikana uye ndiye anga achisara neni mukomana ouya hake ndowandaka ndati haa uyu hazvisina mhosva kana musikana paakanyururwa hamuna kuteedza chiwanhu hamuna kuteedza zvinoitwa munhu akanga atorwa eh, makachema vamwe vari kuchema kudzimba vamwe vari kupapi vese yanguva yoweyo hazviitwe zvamakaita saka ndatora vana ivavo kwaidza vachiburitsa uyu mukomana ndakati orit saka uyu musikana wamutsvaga nyumva vanoti haa washaya saka haa ini neshungu ndakazonga ndatsvaga kusvikira ndaburitsa mwana iye musikana ndichibva ndamuunza mwana iye akabuda asina kumbooma asina kumbotota hembe dzake anga akaoma tisina kutota kuratidza kuti anga akachengetwa zvanga akachengetwa ndindandinaye ndakatozomudzipa akubuda kunze saka ndo zviri kuitika izvi saka ini ndauya nekutsamwa zviri kuitwa nevana wenyu wese zvose izvi saka mangwana wari papa uyu wari kupenga enjuzu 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 saka chiitei zvandiri kuda ini ndine zvandiri kuda pari zvino izvi mochi gadzirirai ndine ndiro dzangu dzandinoda iye uyu wandakapfeka uyu ndiye achakuratidzai ndiro dzacho anokutsvagirai ndiro dzacho saka nyange paine zvikudiwa imi ndi muchazvitsvaga taurai mhuri dzenyu dzizvitsvage izvi matsvaga izvi ndiri kuda mobika hwawa wangu nembudzi kambudzi chena youya uku nezvikwanisiro izvozvo zvese izvi mochitanga kuzobika zvatanga kuuya ndozokutaurirai zvekuita ndini ndotaura zvekuita kanga mauya nazvo zvinouya neiyi wandinaye pano saka ndiri kushama vanhu vari kutaura zvakawanda saka inini ndauya ndega kune iwe ndiwe muridzi wedunhu ndiwe muridzi wevanhu ava saka ndaona kuti kusvika pano zvakanaka ndazviurira ndega kunyange paine wanga wachinditsvaga wachandiona asi ndo mauriro andaita kuti ndauya ndega ndauya kuti ndikutaurirei kuti mangwana handizodii zvakawanda vana saka rikanga rabikwa doro izvi kune wachatungamira uyu ndiye achakutaurirai zvekuita kune vanhu richabikwa nemuzvare vazvare ndo vachabika doro iri pane vachatakura doro iri kuenda naro kuenda kwamhuka yesango vari muzvihameno zvinozvare zvacho uyu anozviziva zvozobva zvichiturwa turwa murwizi imomo kusvikira takwira kumusoro nenguva yazvinofambwa ndiye anozviziva tanondotora uku achindotanga uku nguva iyi saka richatangwa musi kubva musi wechishanu sekutaura kwazvakaizvo kusvikira svondo rozopera kana kuti usiku hwacho wesaturday ndopanonga paane nevakuru vakuru potambwa uchimwiwa Uchidini asi uhu hwezvirango ngevanhu vakuru. Vanhu vakuru ndo unobikwa newazvarya ngewevanhu vakuru. Pane zvinobikirwa zvevanhu vakuru izvi hazvidi vamwe ava. Rimwe richabva kumwe uku iro ndo richabikirwawo nevamwe ava, ndo richazopiwa kune vamwe. Saka ndozvandiri kutaurirai wese vanhu wenyu vari zvavari kuita machechi wese zvavari kundiita mese murwizi mumeso umu handichadi kuzviona. Ndine ninga dzinobva umo muninga umu kubuda pabridge apa tokwidzazve nedzimwe kusvika ndasvika ndopinda mudhemo ndichienda. Saka ndini muridzi wemvura, saka ndini ndauya kuti ndizonyatsokutsanangurirai. Ndandiri kungoomberera benzi kutoti ee mazviita muchidaro kuti saka ndauya ndega ndaona kuti vanhu vana vanopera asi chitaurirai vanhu wese wenguo tsvuku wese vari kuzadza machira handidi kuriona jira dzvuku vataurei murwizi mese umu vachingouya vachindikanganisira vachiuya vachirasirira ngozi dzavo saka ndoshoko guru randati ndikutaurirei nditi wazvinzwa wazvinzwa muchiinda ndazvinzwa nezvichemo handina zvekutaura ikasinzi right saka inini chiregai ndizorodze uyu wandauya naye ndichimuzorodza inini chinda ndaakudini ndakusumuka ndaakuenda saka zvandaakuenda kuti uyu azorore ndokusumuka tozonzwa kuti maita sei ngazviitwe nokukurumidza izvo zvinoitwa nguva ino yose iyi yechando kati ah, zvakanaka tikatenderana zvakanaka wakachidzowa wari mumabute ravo wachidini wakadzowa wakadini kusvikira wazoti eh, ndakuenda ndaenda ndo ndo zvakaitika izvo ndo mafambiro azvakaita ehe sarei uyu wasara uya achingobvisa ngundu iya kudai akashama kuti ndiripi haachitozivi kuti ari kupi akatozo eh, ndiri kupi ozoti ndee neni oh, baba kwakadini ah, ubvunza umwe wake zvikanzi hamutozvizivi ini mangondibatawo vachingoti hendi tauya tiri kupuka nemusango umo jamba nemusango tichiuya and handisingatozivi kuti tiri kuendepi saka ndandiri kungoteerawo badzi svika tichijamba kwakuchiuya saka inini ndatozoona ndatozoziva kuti torai apa ndo patiri kuenda ndiye anga achiziva kwaari kuenda saka inini changu kuteera saka ndo zvacho kusvikira eh, ozotaurirwa otsanangurirwawo kuti zvanzi zvakati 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 akatotaurirwawo neuyu anga aripo oh, eh. Saka no zvinodiwa zvese akazotsanangurirwawo neuyu anga achiturikira saka ndo mashoko eh, atati tikutsanangurirei ndo pazvakasvika ipapo ndobva zvaguma zvakadaro. Eh, aiwa vatariri eh, ihurukuro yatiri kuita naishe tiri kuno kutsanza guru eh, tangoti regai tiuye tinzwe kuti zvakafamba sei eh, panyaya yemusikana wemumvura eh, medu marusape imomo vazhinji vanongonzwa eh, takamboburitsa zvekare nyaya yevana vaviri ava vakanyura vaenda kunotamba kumvura ndo yamuri kunzwa iri kutsanangurwa pano kunzi musikana Zveshuwa ishe makatombotaura mukati musikana akabuda achitodziya e, asi akanga atorwa mauru acho adarika yeah. E, saka ndiwo nyaya iyi payave pari zvino muri kunzwa kuti pane akazouya kumba kwaishe vakati panoda kuti pagadziriswe pane zviri kushaishika mumvura ndo nyaya yatati nhasi tiuye kuzonzwa e, ishe pamusikana akauya uyu akanga akagarwa kana kuti mudzimai e, munhu agara achiita basa rechivanhu here reuchiremba here kana kuti angori munhuwo akangoita kunge inini akabva angopfekwawo kwakutouya kwakutobata umwe akamuperekedza kuti vasvike pano eh, ano anobatsirawo eh. ane zviri paariwo. Zvotoreva kutoti zvakatozojoinanawo naiwo wakaona zvakakwana kutoti ha regai ndipinde pane uyu ndondosvika ndototi uyu ane zvakewo saka kuti zvabatana zvatojoinanawo agara achizviita izvo. Alright. Saka pa pari zvino tanzwa mati mune zvamuri kugadzira zvamakanzi mugadzirise e, kuti mutambo wacho uzoitwa kuitira kuti e, vari kumvura vacho vanyevenuke vasatsamwe sekusvika kwavakaita vachiti ndatsamwa e, ko ava vagara vari kuita zvavanga vachiita zvotaura kuti hazvisi kudiwa izvi e, matanho api amaisa e, seutungamiriri hwechivanhu hwenzvimbo Ndezvipi zvamaisa panzvimbo kuti kune vachazenge vachionekwa vachiita zviri kurambwa izvi? Chii chichaitika? Nekuti zveshuwa vana vanopera nekuti unongonzwa gore negore vana vari kunyura, gore negore vana vari kunyura. Isu vamwe tine takuzongofungidzira kuti pamwe hakungonyurawo kwemvura, asi sezvo zvaakubuda kudai zvine chivanhu mukati. Seutungamiri hwechivanhu, ndezvipi zvamaisa panzvimbo kuti tikwanise kugadzirisa nyaya iyoyo? Eh, ndakadaidzira Shure zvadaro ndaendesa kuna mambo. Mambo wakati a ah, kwauye kuno ataure. Iye umwe uya akapfekwa neuyu akazoenda ndikamutaurira ndikamudaidza akaenda kuna mambo akazondotsanangura saizvozvo. Saka mambo wanoti chienda imi iwewe Zvetsanza guru naIshe Dzvairo ndo nzvimbo dzenyu idzodzidzi ndo ndimi munofanira kuita izvozvo chiendai mudogadzirira zvakataurwa zvacho saka tadzoka takadaidzira kuvanhu sekutanga ndakatanga kudaidza masabhuku angu ndikavabriefa ndozvazviri tikati orai takuchidaidza munhu wese tikadaidza munhu wese musi wemugovera uno marimwe zuro aya vanhu eh, kuti ndikutaurire zvanetsa nezvinofanirwa kuti zviitwe nezvisingachadiwiba kuti tirambe tichiona vanhu vachipinda vanhu vakauya vanga vakaungana pano saka zvavanga vakaungana vanhu pano ndakavatsanangura saizvozvo ndavataurira kati a ah, kanzi a ah, zvakanaka saka mati todini torit taakuita mudemhe mudemhe umwe neumwe ngaabvise dhora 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 rake mushe wese abvisa dhora rake abvisa dhora rake tizoona kutoti pane zvinhu zvese zvakataurwa zvinoda kutengwa izvi saka kunoti midziyo kune ndiro dzavo eh, nezvekubikisa eh, kuchadiwa zvimwe zvese nana huni nei eh, wana mbudzi zvese zvinotengwa izvi zvadaro pakupedzisira tichada kundosuma futi kuna mambo kuti zvinhu zviya zvaapapi tindosumaira kuna mambo tichazoda kutoti mambo wauye musi wacho ano zvinotangwa mambo wanenge waripo muridzi wedu muridzi wenyika saka eh, ndo zvatakaita marimwe zuro saka zvisinei unfortunate kwakaita nhamo pano pazasi apa saka nhamo iyoyo vamwe wana kuzouya pa patakadaidzira eh, inini nezuro wacho munhu kuenda kumakuwa ndakasara ndisikachanzwi mushe ndabva kutaura izvozvo pane zvakatombondivhiringa saka ndavhiringwa kudaro handina kuzoenda kunhamo uko nezuro ndakatumira ndatumira vamuzvare ndiwo wakaenda ikoko vamuzvare nhamo wakataurira futi wanhu but tiri kuda vanhu wese wasina kuuya uko dzimwe n'anga vaprofita wese waya vanodini vanotoa nhowa vari kudiwa uyai mangwana chai saka masvika paine umwe anga ari pano vamwe vanga vatombobva pano vakuchiuya vakungouya one one pane vamwe vamwe vadi kuzikamwa here kana kuti vanga vari kutotii umwe wanyatsotaura kuti ah, no tanga tiri kunhamo panext door kuti tichasiya vamwe zvasingachaiti tikati alright zvamatouya aita zvakanaka ndo nhau iripo eh, kuti basa iri rinoda kubatsiranwa harisiri remunhu umwe chete harisiri reuye akabudwa nesu taamo kana vamuzvare vaamo kuti vamuzvare ndo akatonzi namambo ndo achange vari pakubika doro Ndivo vanobika doro, ndivo vachabata zvese. Saka tichakumbira tichatsvaga vamwe vazvare nyangwe kwadzvairo vamwe kupi newamwe wari muno wanokodzera. Eh, totsvaga wamwe wanokodzera, vamwe vane mhepo newamwe wasina kuti wange wachibatsira pakuzobika pane madhiramu mahuni dzinoda kutakurwa dzinoda kuti wasei wakuchidzira avo vanobikawo vachibikawo saka ndo ndo pane nyaya saka masvika apa paine vamwe vanga varipo aiwa e, vatariri tinogutsikana kuti muri kuzvinzwira e, pano panhembe tv chinangwa chedu ndechekurayiridza nekudzidzisa pamwe nekupa mashoko kunharaunda yedu e, nenharaunda dzakatitenderedza kuti munzwisise kuti zveshuwa e, dzimwe nyaya hakusi kungotaura bedzi asi inyaya dziri kutoitika muzuva ranhasi muri kunzwa ishe vari kutsanangura e, tiri kuno kutsanza guru vari kutsanangura zvavakasangana nazvo chaizvo chaizvo kuti e, pane akauya e, akatsanangurawo zvaakatsanangura maringe nenhau yemumvura. Tinogutsikana kuti muzvikamu zvapfuura izvi maimboona zvimwe zvirongwa zvataiburitsa. E, vamwe vanenge vachiti haa zvirongwa izvi ndezvedambe, vamwe vachiti haa zvirongwa izvi hazviko. Asi muzuva ranhasi muri kunzwa ishe vari kutsanangura. Kana tichitaura nyaya yekuti ishe, tiri kutaura vatungamiriri vedu kana tichinge tichifamba nenhau dzezvechivanhu. Ndivo vari kutitsanangurira zvavakasangana nazvo pano, e, vari kutsanangura urongwa huripo. E, tichigutsikana zvekare kuti kune vari kuona Kana paine vanotambira e, mumvura yedu yemuna Rusape iyi e, vachiita zvatsanangurwa pano kuti zvichida pamwe hazvidi kuti zviitwe e, panozoda kuti pagadziriswe nekuti hatizozive e, zvichazoitika kana mutambo uyu waitwa zvichida pamwe unozoona pakukanganiswa vanhu mushure mekunge wazofungawo hako kuti handoda kunobatsirira ikoko kwacho ndoramba ndichiita zvakarambwa zviya handizivi kuti zvinozofamba sei tichangoramba zvekare tichingokumbidzana nemadzishe edu kuti kana chirongwa ichi chinge chakuzoitwa tigokuratidzai zvekare kuti zvafamba sei zvapapi urongwa hwacho hwafamba sei ndinogutsikana kuti ishe vachazotikumbirira zvekare kune vemumvura ivavo kuti vatitendere nekuti isu chinangwa chedu ndechekuti vanhu vaone vadzidze uye vazive kuti zviri kufamba sei munharaunda medu saka ishe ndinoda kutendai nemashoko amagoverana nesu muzuva ranhasi Eh, hatichadi kuti muzoramba muchiburitsa zvakawanda zvizhinji zvizhinji zvacho tinozongozviona kana zvichinge zvakuitika todzidza kubva ipapo muzuva ranhasi tangoti aiwa regai tiuye tinzwe kachidimbu kenyaya kuti nyaya yakafamba sei motitsanangurirawo kuti zvakabva nekupi nekuti vazhinji vange vakubvunza ta takanzwa nyaya yakati takanzwa nyaya yakati sa tangoti aiwa isu hazvingatinetsi regai tisvike kumba titaure eh, naishe mutitsanangurire sa tinoda kutendai netsanangudzo yamatipa e, tichigutsikana kuti vari kuonawo e, vachanzwawo nekuteerera mashoko amataura vane mhepo n'anga vaprofita vataurwa vaya vaya zvakangokosha zvekare kuti vabatane nevamwe pakuita urongwa ihwohwo e, vanouya pano paishe tsanza guru e, zvichida ishe mukabva mangodedzera namba dzenyu dzenhare kuitira kuti pamwe kune vamwe vanenge vari kutauni uko vanenge vachida kuti vabatane nemi e, pakuronga nepakuita kana kuti vanoda kuuya kuti vazonzwisisa saka vanokwanisa zvekare kuzokubatai panhamba dzenyu kune vamwe zvekare vamwe vanombotibata vasiri muno mamakoni vari kunze uko vanenge vachitoti aisu tinoda kubatiranawo newe mamakoni pakuita zvichivanhu e, ndinogutsikana kuti ndevaya vanoita zvechivanhu zvichida vanenge vachida kukubataiwo zvekare kuti vabatane nemi saka tachikumbirawo kuti mukagoverana neruzhinji rwakatarisa chirongwa muzuva ranhasi ichokwadi kuneni ishe tsanzaguru vanoda kundibata i 0771 819 481 ndo nhamba dzangu vanonga vada kutondibata ipapo ndidzodzo nhamba 0771 819 481 aiwa tinotenda ishe vanenge vachida kuuya zvekare kumba mukangosvika pamashops apo pamusika apo e, wakatarisana nechipatara chedu chepatsanzaguru paclinic apo mukangobvunza paishe tsanzaguru padhuze dhuze apamborasi munobva matoratidzwa kuti apo mobva masvika e, motsanangurirwa monzwa vana chiremba vari kubatsira vanhu kunze uku e, mukana wacho ndiwoyu e, zvinoda kuti mungobatirana pamwe chete e, kuitira kuti nharaunda yedu ichengetedzeke saka ishe mumvura umu e, tanzwa muchiti kusvika kuleki kumusoro e, saka vasikana zveshuwa shuwa vasikana vatorimo ah, vasikana varimo ndosaka muchinzwa kuti eh, rusape eh, rusapwe ndozita racho umu hamuna makarwe bwana. Rusape wedu haana makarwe asi kunewo vasikana. Saka zvoreva kuti ava vakauya ndo mukuru wavo. Mukuru wavo umwe nomwe ana komanda wake pese pavari. Saka zvoreva kuti avo vakauya ndo vakuru wacho. Mese haa wazere. Hatizivi hedu kuti wangani. Ndo zvatisingazivi. Aiwa, hurukuro dzacho tinotomboona muno chaimo e, muno munharaunda yedu yemumakoni e, tine vatakatomboita navo hurukuro e, vatoti wandei vachitsanangura zvimwe chete izvozvo zvekuti mumvura umu e, varimo vasikana e, ngatisarerutsei madziva, ngatisaitei zvakasviba kumadziva nekuti vasikana havafari. E, ndatonzwa muchitaura kuti ah, musikana akatosvika akataura kuti madoro amunee muchidira uye akanzwa kuti akakuudzai kuti ndinomwa doro ndiani, akakuudzai kuti ndinodya raisi ndiani. Zvaida pamwe tikazowana mukana e, kana mazowana mukana ishe mukatikumbirira kuti tizomboita hurukuro e, naMacedonia, toda kuti ambonyatsotitsanangurira kuti, nekuti tinonzwa vamwe vanenge vachizoitawo izvozvi zvemanjuzu izvi vanenge vachitsanangura kuti aiwa, ndinoda kudya raisi chete, ndinoda kudya mupunga chete, e, ndinoda doro remumabhodhoro, handidire chivanhu. Kuti vari kuzvitora kupi? Nekuti tikunzwa kuti mukuru wacho mati akasvika pano akatobvunza kuti akati ndinomwa doro ndiani. Saka ipapo panoda kuzoti pazojeka kana muchizenge mawana mukana munongotikumbirawo kuti aiwa, ndine vana vangu vanenge vari kudzidzisawo veruzhinji vachazoda kuti vanzwe. Wakatoramba kuti navo vanonga vachienda mumvura yangototi ava vari kutotiwo taanjuzuwo. Njuzu dzichibva uku dzichigere nawo mashawo kuti takutotya kuti zvinogona kunge paine satanism futi inonga iri kubatana nawo ava. Saka ndozvatinonga tichitotya izvozvo. Isu hatizivi, iwo ava ndo vanoziva kuti vanovazivawo here, kutoti zvichaitika tapedza izvi ndopazvichabuda pachena kuti avo vanonga vachienda ndovanani, kutoti avo tonga tatenderwa vanonga vatotenderwa kutoti ah, wedu wana ndiwo watigere nawo. Avo vanonga vada kuti nguva nenguva vachienda usiku, aiwa, hatiwazivi. Saka ini saishe handiwazivi, asi ivo hamene kuti vanoziva sei, vanovaona sei, saani. Regai tigonzwa muchikamu chinoteera ichi kuti zvinenge zvafamba sei pachaitwa mutambo. E, tinogutsikana kuti vazhinji vatomirira kuti vanzwe kuti chii chazobuda pamutambo uyu, zvafamba sei. E, tinoda kukutendai nekutigovera mukana uno wekugara pasi nemi muchititsanangurira. Vatariri, rambai muri pano paNhimbe TV patinokubuditsirai zvirongwa zvemuno muMakoni nenharaunda dzakatitenderedza, zvirongwa zvechivanhu, zvirongwa zvedzidziso, zvirongwa zvevechidiki, zvemadzimai nezvimwe zvirongwa zvakangosiyana siyana zvatinokubuditsirai panhepfenyuro yenyu yeNhimbe TV. Zuva ranhasi tiri kuno kuTsanzaguru. Ngatisanganei muchikamu chinoteera.